Nhasi zvendazoita neMukomana wepaTuckShop pachidadapo. Ndati zanongerei inini ndoda shuga kubikira na porridge pamba munakana neshuga. Ndikati apa Mukomana yeye unogara chindo commende matako anhu anonga achidarike paTuckShop po. Ndikati regai nemiendere ndakamupfekere kamini leka dress kangu kamini ndavandaitela kubvandasvika ari panze vandanyepero donedza chi phone yangu pendado nonge phone daindo pabvata ngondi commenda nzikanzi nawe I ana mai jeni kuchikukota makwega here kana kuti maudoto onyepa ndikati ah kana zvichitoti tionane tinongoonana zve iwo rudo kuti tingatadze kuonana nge kana iwo watozviona kuti ndiri kude kuonekwa kubva ndikati dini ngationane zvikazi musada rubanhu we yamwe ndinoita tionewo chikara chekude chinyi chekudakadzi chichi watotangototaura ndikati ah iwe unopenga Mukomana wepaTuckShop iwo haufanika iwo haubviri kudakadza nematako zvakadai ndini zvikazi akadza akadai ndimi ndinotoada inyaya yekutodini yekutoashaya imi munhu wemurume hambonetse kupfimba be musazonyeperwa ba kana uchide munhu wemurumeka mupe mashoko ekungoti ega unozvishayirwa kuti zvambobvepi ndikati shamwari inini mazita wangu endinawo ukaona ndikakugarira chaiko chaiko mboro yako yakamira ndakugarira kudai usoo kungatsono iri kusone hembeka aiwa unonakirwa zvikasi musasachatondinaroba nemboro yangu yabva yatodini yobva yatomira ndikati uya nayo tone ndiibate tiswe ndopinda pakabva atoya vaifunga kuti pamwe ndiri kutete mafanisi aini mboro yodzvikwa kutotange kunga ndiri kurove bonhora nayo zvikasi ii musandinaroba maijeni maiwe ndatomukirwa pano ndikati wamukirwa ndikati kana ini ndatomukirwa ndirikutozwa utodawo nezvemboro yako apa murume wangu utori kubasa asati auya pa ndirikutozwa utodawo svirwa zvikasi mutori shoko here ndikati ndirikutozwa utode kutosvirwa zvikasi saka kana muri kutozwa kudosvirwa pindai kamwechi muTuckShop mangu ini muTuckShop muyapfe kwakutotange kutokumure hembe dzangu zvangu ini kumure kumure hembe kumure kumure zvikasi ah imagine muri kutorewe sei yakabva yamborara mboro yekamukomana kaya sezvo kaya kachiri kamukomana kakachovhunduka isu tichavhunduke imboro ndingachasikira ndichivhunduke mboro mukadzi wakabara kaya 5 kwakuti tichasikira ndichivhunduke mboro senge jaha inovhundutse ndikati aiwa zvedu kumure hembe titodini titonakirana pano ah kakatombofunga kuti mafanisi ini dzihembe yekumusoro ini kwatotanga kubvisa ah ndanga ndichitamba hangu maijenanhu wei ngatisasvirana ba muri kutaurisa here chokwadi nokuti tukomana tinoitwa kufunga kuti mambuya emasvosva yadini atanga kuda kuti chitandisvira zvikasi amuzoti ndamurepa here ndikati iwe handimboti ndakurepa ba ngatisviranewo ndapedzawo kusvirana newe woonawo kuti wondipei muTuckShop muno zvikasi imi wacho muri kumbodei ndisandamusvira pamwe handizozvikoni ndikati ah unondondipawo shuga zvemudikani kuzi ah worried kude kudai wosoka mukomana kaya kakutodawo ah kakambondinetse kukatundisa hereko akana nekutombondinetse kutundisa tukomana twechidoko tu tunonyepera hatiko kude kuti yewe tinosvira tinodini kanoite bapu karipo padenga papebeche karipo kari kuite kuyu ndakakagarira zvendandataura kudai kwautange kukakoira maiwe kani maijeni maijeni munonaka kani kude kudai apfa tu katotunda kamukomana kaya zvikasi ah saka maijeni matitodini mungadototi titoguma ne1 raundi here ndikati ah raundi ritatotamba iri shamwari kairi ngereshuka nebhare resipo zvikasi ii ndirikutozwe kutoda dai mamboti heimirei 2 minutes mboro yacho idini ione kupika mundipowo rimwe chinyi mundipowo rimwe raundi ini dhu ndiri kude shuka chete ndosvirana hei nako here kai kamukomana ka ndikati zvikashatei ndikasvirana nako futi kana iri 2 kg sefi kotondipowo sefi ndodini ndoende kowacha nekwatonyatse kukamirira pobva pamboye makastoma kubva kaseve makastoma udodai seve makastoma ndofunga takaite zve30 minutes ndione hetyi kamutombo kamira zvikasi ah maijeni yamira kai ndakuda futi ndikati apana chinoshupa mwanangu uya uri mwana wangu hangu asausiri mwana wangu wekuti wakayamwe chinyi wakayamwe mazamarangu enda unobude pabeche pangu saka zvinobaita kuti tidini kuti tishwirane kasi ndotenda hangu ii ndaindofonge kuone makadzi ane magaro ende dakwa ndinaro kwete zvekutamba ba dako riyari rekuti ndichifamba riyari rinoite kuti ngendengengendenge ndodako rendinaro aiwa mazamo musaite zvekutamba ishedhiyazve pane zvemukaka ndakaona koti kuita nekumwa nezamo kungwarisa raraundi rechipiri ndikati ah wakakufundisa kuti mazamo anomwiwa ndiani kasi ah ndinondozwawo zvine timu rangu retinotaura kuti kana uchidonakirana nemukadzi mumwe chinyi mumwe mazamo
chakwa uchichikatanidzana nako kamukomana kaya kamwa nemukaka ho uchichifara aini ndoenda kubva kanyatsondi 2 kg yangu yeshuka 2 kg yangu yesefi nebhara ngu resipo sikazi maijeni oi ino izvozvi ticharekererei isu takatombozvitanga nekakoma nako hapachina kana chekutomborekera ba kakutoti kana kakuzwe kuda kotondisire phone message isikandi mai jeni baba jeni aripo here kude kumbozwa zvekuti zvakamira sei ndoti wangoti kuti hapana here chapera kumba mumbouya zvetimboite chinyi timboite madhiri ende izvozvi zvikana baba jeni achipanhu enda ane munhu wangu unondijega handichamboshupiki bakwete zvendaisoita kuzikanwa ngemunharaunda ngekukumbira kundoti shuka ikapera ndotoenda kwana maingana ehoo maingana we ndipewo chinyi ndipewo shuka ndopuwe shuka iya izvozvi zvandichambodaroba baba undoti shuka yapera ini mutakishop mupotere ndei pakona kuti arumboseve makastoma ake mukomana tomirira hedu chinyi tomirira amwanhu ouya osevwa tapedza tobate chinyi tobate basa mukomana ndinotaura nezvake uyu kauyu ritori jaha haasati atomboone kana mukadziba ine izvozvi zvakuita si majeni dai vamwe usina henyu murume mungadaiso henyu ndadini ndaroorana nemimi imii munobandiitira ende ndikasvirana nemi ndinobanyatsozwa neropa rangu rechidini richimhanya mhanya ino isusu mahure vamusi kutizive zvakanaka tikakusoftai munofunga kuti pamwe tautokuda ndobva ndakati shamwari kana henyu nautombonyepiba zvorudini zvouri kutaura asi kuti wati ndisiye haku baba jeni todini totodana naedu apa ndakazwa kuti aikona stoku kari kubatwa hino kakadzimbe patakishop po inini wacho ndaudo chitoitawo ndichizvidzora kuti kasadzimbe mutakishop ngekuti izvozvi zvicherofu ukapera ndinondoende kutakishop kwakoyo ndasvike kutakishop kwachoyo ndonyepera kunga ndirudodini ndiri kudombotamba tamba nako ndotamba ndiri mukati ndapedza ndochitikaembera dedi ndati ndimutaurire kumba ukufa kudini akusina akusina ufu ufa kusina apa baba jeni anotombozivi kuti anodini anouya rini apa baba jeni anoshanda kumakombika ino zvaanhu ekumakombi ekuti kana akaende kuHarare kwanogona kutorare ikoko kana kuti azodini pamwe kombi azofari pachii ari parodi ufa kusina baba bamwana apa ndotombozivi kuti kana kuti baba jeni acho anouya rini unozwa kuti dondiwari mukadzi wangu baba jeni adoko ari panapa ndinotozvidini ndinotozvipedza kana musi ne ndisindona muriwo ndikatume mwana kuti endapo patakishop pota kuti nhasi hatinawo muriwo unondoona muriwo uya wakutodini wakutoyiwa nayo wotoziva kuti zvangu zvadini zvangu zvaita zvisotobika hedu chinyi muriwo zviro hazvidi kupusamba mutaundi kana utombori nepekutondyira indya hazimbudzi inogutire peyakadini peyakasungirirwa inini patakishop po handine nazvo chero bosi wacho akanyabhuroka iye akanyadzingwe basa hapeno asi pangu ndirikutombodini ndirikutomborarama senge musi iwowo wendazoenda wendatangosvirana nako kamwanako ndakatombofunga kuti kachachiite dzungu rekuchitaurira anhu munondoziva kuti kukomana twechidokotu ndakafunga kuti pamwe kachachiite dzungu rekutaurira anhu kuti maijeni aya mazita ako ndakazoadini ndakazoasvira ino akana kutomboite dzungu pendakaona kuti akana dzungu ndakabva ndati haye naroo ndotombodini ndotombosvirana nako ino izvozvo izvi ndakabva ukafadza musuno pendakazofonera baba jeni akati handisi kuuya chichi ndakabva ndakaudza ndikati uyepi uye kumba kakafara kunzwe pamba kamukomanako kakafara kane 19 years dzekuberekwa kakafara paini ndane 35 years kakafara kauye pamba ndochidariko diti mvura yekugeza ndaisa mubathroom kuende kubathroom kuya kudodai ndoti diti sadza tiri kuya neiko kuchitaura ndibikire henyu nebhifi kundofarire izvozvo wodini hapana zvekuita kana isusu yedu anhu ari mumba asi kana tiri yechihurezvi tikaona kuti panapo kuti mari ibude tinotousofta softa zvakatonakanaka zvekutoti nejende chairo tinokisa kana choya tinotsumbonga tichagera ngemazino kuda kuti mari ibude pane mari ndipo petinotoda ende dhiri ndinorowa zvekuti kana kuti murume wangu chaika haatombozvibati ende izvozvi ndakungoti kana ndatorawo zvinhu mutakishop imomo mene ndatora mari yeneendapowawo nemurume wangu ndotoitawo mesi dzangu dzenee ndichidini dzenee ndichifunga kana dzenee ndichitolavhawo panguva yacho kuti ndirofunge kufarire mesi dzipi dzendoda kuti ndidini ndiiti nemari yangu ndotoita panguva yacho ndotoziva kuti izvozvo zvatodini zvatopfuura handitombokasiba kakoma nako
kutonyatse kutoka koira chaiko nekutoka fadza nemunze ine munze kutokisa kana iyo mboro iyo ndakafarisa zvangu zvakabafarisa kubai nata nga kuti kaone kudini kaone kufara saka ndozvakaibuitika ndakashurana nemukomana wepa tuck shop nekubudikidza kwezvinhu zvanga zvisikutombo balanza zvekuti pamupacho unotoda ushuga kubikire wana porridge apa shuga icho pane pastor notono the best way kutudini utoda nono nemukomana wepa tuck shop uchitoshirana ona iya chitokupowo zvekutudini onoko bikomba kwako.